Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Kukamchire kwatiri kuita vatariri veSly Media TV pano tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda matigere. Zita ndinonzi Simbarashe Zvidza. Nyaya yemadrugs muno muZimbabwe inyaya yanetsa. Vanotaura vanoti Zimbabwe yaimbori a transit country, whereby vanhu vaibva nemadrugs kune nyika dzimwe dzakasiyana-siyana vopfuura nawo muno muZimbabwe vachienda kune dzimwe nyika dzakaita sana South Africa zvichienda. Asi pari zvino Zimbabwe yakunzi yava consumer of drugs. Naizvozvo mukuru wenyika Dr. Idi Mnangagwa last year vakadeclare the state yemadrugs muno muZimbabwe as a national disaster. Naizvozvo vakagadzira committee, National Committee on Drug and Substance Abuse, iyo iri kuinda ichifambira nzvimbo dzakasiyana-siyana kuti vakwanise kuderedza use of drugs, uyezve kubva kuchikoro nevamwe vanoitira mudzimba, uyezve kune kwakasiyana-siyana. Nyaya iyi inyaya yatambudza mhuri zhinji. Kazhinji vamwe vari kuwanikwa vachiita dzimhosva dzakasiyana-siyana dzinosanganisira ma-thefts, vamwe vachiitawo ma-abuses, domestic violence nezvimwe zvakadaro-daro. Nhasi uno mustudio ndashanyirwa naColumbus Mushore. He has got a story to tell yezvakaitika kwaari kukura kwake, uyezve zvakaitika kwaari kuzosvika apinde mumadrugs azogosvika azoita kurehab. Columbus, ndoda kuti usangane nevatariri veSly Media TV, zviintroduce vakwazise, uyezve tibve tapinda munyaya kuti nyaya yako yakamira sei. Ndokuchingamidza vaterere. Columbus, ndichitarisa nhoroondo yako, wakapinda sei munyaya idzi dzemadrugs? Okay. Ndakatanga kutora madrugs mutoriro 2017, but ndakaita makore ekuti ndaiwanda vamwe vangu. Makore akatowanda ekuti 2-3 years ndichiwanda vamwe vangu. Kusvika ndazovati vakomana ngatimborowe chinhu ichichi. Okay. Mairova zviri secret. Ndakatanga ndichirova zviri secret. Okay. Ndatorovera kumavenue kunoku. Mavenues area mutown muno time yandakatanga kurova. Muna Livingstone. Because ndo muna munhu atakatanga kuziva aitengesa crystal meth muna Livingstone. Saka ndo mandaenda munguva dzebasa ndichina kangotizo ndonotora ndikatizo ndonotora but ndesatoro se-addict ka ndikwazi kuti ndakatora nhasi ndikwazi kuzoita kana mwedzi sinombotora kusviko pandakazosviko kuna 2019 kwekuti ndandakudawo every day. Alright. Ndichidzokera kumashure zvoma, how did you makapinda sei kuti muzotanga umboti regai ndimbotanga kutora mutoriro? Zvakaitika ndezvekuti kazhinji vanhu kuti uzotanga kutora madrugs eka unenge watangira kumbanje. Haukwanisi kungoenda unotanga unotora mutoriro usinombobhema mbanje, kashoma kuti zviitike izvozvo. Saka takatanga nekubhema dziri mbanje tichiri kuchikoro. Tichitorawo mbanje. Saka 2017, because inini ndiri journalist ndoshanda kuPatriot newspaper, pane kamusikana akataishanda nako kanonzi Natasha Mwandiyambira. She was asked kuti anyore story yemadrugs. Saka paanzi nyora story yemadrugs akanzi batsirwa nauyo naColumbus Mushore ndiye anokwanisa kubatsira kunyora story yako. Saka tanyora story taigugula zvinhu ndichimuudza. But ndakazosvika papoint yekuti
again mbonyasa kumbonzwa kuti ndizvo ere zvandaiudza munhu zvazvinozoita. Okay. Ndo pandakatanga kuenda muna Livingstone chinotenga zvinhu zvangu nchirowa zvinhu zvangu but ndairowa ndakawanda. Alright. Muchitanga kurowa ipapo feeling yanga yakaita sei? Feeling pakutanga chaipo unogona kutongoti ndatambisa mari panapa because unongosotowa kunyasa kugona kuita se kutora zvinhu izvi but patakanyasa kuzotanga kugona pachona waitozvinzwa kuti ndiri hai panapa unongori hai unonyasa kuzvinzwa kuti ndikushaya hope asi andambodhakwa zvekushaya hope. But ndikureva kuti what was happening to you chii chaicho chaiitika? I mean ndichida kunyatso kunzwa kuti uchitanga chii chawainzwa panyama dzako wakaita zvekuipindamo handiti muchiti maita sekungono testa but panyama dzenyu chii chamainzwa matora? Hapana chanyanya kuti chinja but chinhu chanyanya kuzoitika pandiri nchekuti ndesazorara manje ndeshaya hope. Okay. Ndo pandakazonzwa kuti okay doka hainesi kachona kanotaronza urare aka. But it wasn't well for me. Zvansiribo. Okay. Then take us through the stage yekuzova addicted. Right. Tine ku night club kwataenda. Ku Highfields. Kwainzi ku downtown. Ndo kwataenda ikoko. So ku downtown ikoko kutaiwanza kuenda Friday, Saturday. Saka taida kuramba tine energy yekuti kana tabuda tiri mbawa tine energy pachabuda tidzokera kumba tichizoda kudzoka futi tinofanira kuenda tine energy. Saka ndo patakatanga kurunyanya kurowa ipapo because imombawa machona raitengeswa. Okay. Saka ranga sisiri bhawa reduro ranga rava bhawa remadrugs. Okay, zvairowa zvese imomo brongo mbanje mutoriro nedoro rachona zvese vanhu vaitora. Okay. Handizi okay muri kuti kunoku maitsvaga kuva kune vanhu vaitengesa kunoku kune vanhu vaitengesa kunoku that was kuma 2017 ka then apa pataenda kurwera kubhawa kwanga kuma 2019. Okay. Ikoko kwakunewo vaitengesa kune vamwe wangu vakutengesawo kuna na Highfields ikoko. How prevalent is it iyoyo kutora kwemadrugs iko kunoku kuma avenues ikoko kuma location uko? Muri kuona kuti chi kunoku ndaitorera kunoku why because inini kubasa kwangu kudhuze nepandaienda pachona kunotorera. Saka apa panaenda zvonotengerwa kuHighfields kunenge kwakuwo kuti chi tiri kubhawa kuya kwatinoenda saka hatikwasi kuti tizodzoka kunoku kutauni titombotenga tozodzokera futi. Okay. Alright, mataura paya muchiti maakurova uko kumadzadza kumana 2019. Then ndo pamakazova addicted. Right. Ndoba zvakazonyanya ipapo kuti haiwa tichakwanisa kugara tisinoita sei tisino kutora chinhu. Saka mairo kangani kana pazuva? Pazuva unoona uro wakawani kana ka2. Rege rakakurowa zvokuti unenge wakanyasa kusvika kwauda kusvika. Wani ka2 ikako because normally ka vari kurova mazuva ano vanowanzo kurova manheru because kune kwakusapisa ka. Okay. Iro kana kwadotorova kuri kuchipisa unotozvinzwa kuti hiti yachona yawandisa. Okay. Yawandisa hiti yachona yanda kutora panapa. Saka vanowanzo kurova manheru. Manheru munhu anomuka ari right zuva rese anenge ari right. Okay. Iwo mutoriro waitorwa sei maiutora sei? What implements ekushandisa maita rekusnifa maita rekubhena maita istoita rekubhena rekusnifa angu inini handira kumbobvira ndakada kusnifa. Vari panoita zvekusnifa? Varipo vanori kuya obva varisnifa but handinomboda kurifarira hangu rekukuya iri. Okay. Because zvinopinda nemumhino aiwa handizvide. Alright. Pastage yeaddiction ukarishaya mainzwei? Right. Ipapo manje ndopekuti unenge wakutonzwa kana kutoda kutoba munhu chaiche kwete kumubira kutoba ari munhu wacho anotengesa munhu but ini sezvo ndaenda ndiri munhu ainenda kubasa ndaikwanisa kusustaina addiction yangu. Okay. Vanotaura vanoti iri highly addictive. Riri very chii chaunonzwa kana wakunzwa kuda? Mutoriro ngomasvidza chinhu chisingagutike.
augutike because hutso hausiri kumedza hutso woti ungodhonza nokubuditsa haufa wakaguta ungatopedzera wanzwa hope kuti ndakumbonorara kuti ndaguta kwete kuti ndatakwa ndaguta nasansikuda I don't remember zora ndakambodare nekuti nhasi ndatakwa ndisikuda nhasi because ndaingoda every day. All right. Maybe do you remember zvimwe zvinhu zvawakaita zvokuti under influence iyo yemadrugs kuti zvone zvazviitiki zviri normal way? Okay. Handitati 2019 ndo patakayange tama-addicts. 2020 muna February before lockdown pepe ndakamborwara. Kurwara zvokutoadmitwa. Liver yangu yanga yakanganisika nenyaya yemadrugs zvekuti ndakatomboita because ndakatanga kurwara round kunana February chitanga ndakatoita mwedzi wese ndakaita week ndiri muhospital pamwe pachona ndanda kuramba ndichingonzi unouya tichikucheka every day ndichitombeswa pamadrip because ndaisadya because ipapo pandakadmitwa ipapo ndandaita jaundice saka panaida jaundice ipapo ndo pandakaona kuti aiwa uri kuhospital doctor anokuvunza kuti anomibvunzo yaanokuvunza kuti but zvese zvandakataura kwaarika aindiudza kuti hazviiti kuti urware nechini ichi kusvika ndazomudza kuti no ndinombotora mutoriro of which ndaisamuudza chokwadi ndaiita kunge zvinonzi handisi addict ndiriita kunge ndiringotorawo here and there but ndakangoti ndinombotorawo pandakangomuudza izvo zvino pakanaunza kuti no takukwanisa kutanga kukubatsira manje nekuti wazotaura chokwadi chinhu chiri kukanganisa ndo paakazondibatsirawo ndakatosvikawo ndofunga munana May ndisingarove but dhimoni rare rakabva rauya futi rakanondihaka futi double banatanga kurova takarova kusvika 2021 muna October ipapo ndo patandaona kuti ma1 ipapo chii chimwe zvamaita manje mazorova zvamunoita regret today? Muri kuona kuti 2021 ndine musikana wandanda kufambidzana naye akandizora ma-STIs of which ndinonyatsozoti ndiye akandizora hapana umwe munhu of which muri kutoona kuti idrug rakonzeresa kuti ndiwanikwe ndine ma-STIs aya chero takazorapwa zveduka but drug iroro ndo rakakonzeresa. Why? Vanhu vanotora mutoriro kazhinjika libido level yawo inenge iri high. Saka kuti uzoda unotsvaka condom kuti chiprotection kunenge kuri kudhara ikoko haumbofa wakanotsvaka hauzvifunge plus unenge uri high. Alright. Effect yazvo kufamily yako mafriends ako yanga yakamira sei? Mafriends angu ndo vamwe vachona vandaitora nawo saka uku kwanga kuri balanced but kufamily manje sefamily man ikoko ndo kwanga kusiri balanced because ndine vana 4 vanoenda kuchikoro. One ndiye asingaendi kuchikoro akazvarwa 2021. So pane mombe nekuti ndakapedzera ndakutozadzawo mukadzi ma-STI apa angani pamuviri. It becomes a problem. Yato problem is terrible. What about mamwe ma-siblings? Uyezve even vasikana ava vaidanana navo vaitawo futi zvimwe chete zvo? Ndaitora naye madrugs. Ndosaka taikwanisa kunyesa kuwirirana naye kusvika kwese ikoko. Mamwe ma-siblings aitawo sei? Ngatiti ma-brothers, ma-sisters, ndingori nema-brothers mafuchi vamwe havagari muHarare vamwe vachona. So but pane time yekuti ndakazosvika pakumufonera umwe wachona because umwe wachona ndi-sickness ndakamudza kuti umwe wangu ndaparara panapa chindibatsirawo. Vatondipa nhamba dzakandipa kuti ndizofona but nhamba idzodzo unfortunately amene kuti ndakadzisa paakandipa nhamba idzi ndakatodzisevha but handizivi kuti ndandakadzisevha kuti chii wodzedzedze kuti ukwanise kubatsirwa ndikwanise kubatsirwa but handichazivi kuti ndandakadzisevha kuti chii. Ndo zvimwe zvacho nezvo but otherwise kupenga chaiko munhu achinzi anotora mutoriro haisi nyaya yokuti zvinzi munhu akaroyiwa kana kuti akanzi chichichi unotopenga ukatora mutoriro hauregedze because paunenge achiti paranoia paya ngoma zvidzaka vari kuti psychotic disorder
saka iwe kana uchiti iwe uri kutora chinhu chinokudhaka kusvika waita psychotic disorder iweweka uri kutopenga alright wataura kuti kubasa manje zvakamira sei given kuti wanga wagara wakuda kubasa manje ndinda kazhinji ndaita the first person kusvika because ndiye sina urara saka ndaitongoti kuma-5 6 zichongochaya ndoenda pabus stop ndakuita sei ndakutoenda kubasa kuti ndisvike kubasa ndoita sei ndini ndine crystal yangu ndobva ndatanga kuibika futi ndiri mutoilet ndiri kubasa paya kuitira kuti vanhu vasazvione vasazvinzwe vasati vauya kuitira kuti pandei ndiri kubasa ndichimbopota nchiita sei ndakamboenda kutoilet nombonobakidza ndakaenda nombonobakidza svika ndadzokera kumba ndozvandaita but ndakazosvika time yekuti munongonzwa zvanzi Kristu vanhu vanenge vachitsomwa enge zvishuwa zvinotsoma zvinhu izvozvo ndakasvika palevel rekuti ndaifamba nchiverenga hembe yemunhu kuti yakanzi chiiko kana yakanyorwa zvinhu zvakanaka ndabva ndati asa uyu ndewangu kana yakangonyorwa zvinhu zvingori negative kune zvinhu zvandiri kuita chete nengokuridzira tsamwa ndichienda chero motikari chedzo pane level rekuti ndakazosvika pakuona kana muchizama marori akanzi Globetrotter ivolvo rinotonzi volvo Globetrotter but ndakazosvika pakuti makunditumira marori rako mana because ini personally ndaifamba nitsoka ndaifamba marounds ndairowa marounds ekuti zvishuwa kunzi Globetrotter rangatori zita randefanotopiwa nzi aiwa muri vagura matuni imimi because waigona ndiona ndiri ukoko izvezvo ndiona nda ukoko zvoti waigona chero nemota vaishamisika kuti iwe munhu anobhururuka here because ndaifamba ndiri muri location imomo ndakasangana narori rakanzi Globetrotter ndikati vakundinyanyira vana vakundinyanyira iko zvino kunitumira rori but zvinhu zvokuti rori iroroka Globetrotter irori randaitoziva kuti kune marori anotonzi maGlobetrotter way before ndatanga kutora madrugs but zvanga zvakuuya kwandiri manje right mataura zvinhu zvinowanzo kuitika zvekutsomwa zvimwe zvamunogona kuti udza zvekutsomwa zvamaingoonawo zvekuti muri kuona kuti vanhu vanorwa crystal meth kazhinji masikati havafariri kuda kufamba manheru enge futi manheru achona ane danger kwauri because uri kuona zvinhu zvisiko futika saka unogona kungotyoka kamakumba nekumhanya uchitisa chipoko chisipo because zvakaitika kakawanda because muri kuona kuti inini togara usaningi ndikudhusa nekumbare pamwe pachona taitoita level rekuti unotoenda kumbare netsoka pakati peusiku because unenge wakuda kutora chinhu chako checho zvinhu zvakaoma asi hamuna kumbosangana nenjodzi mukufamba usiku ikoko aiwa handinombosangana nayo zvangu because kazhinji pandaenda kumbare ndaitoenda ndichitonge benzi ndaenda ndisina bhutsu because ndaitoziva kuti vanhu matsotsi ndikasangana nawo ndisina bhutsu anongondiregerera mutatiki here kana kuti muri kuti zvaingozobvagera yandatori skill yangu kuti aiwa ndinotosiya bhutsu kumba because ndakaenda kavanhu vakandiona ndire bhutsu anoti aiwa munhu kauya vakutonditorera bhutsu dzachona nemari yandoda unotengesa futi saka ndangoenda ndisina bhutsu dzangu tinokurosawo kamukuvisi kwedu tobva tonotenga zvinhu zvangu ndodzoka midnight kai kana dziri 3 am ndiri kufanira kudzoka na 4 am ndofanira kusvika ndapamba ndakutorowawo ambondishainira yakanda kutoziva kuti manye nenda kumushainira alright mataura zvese izvi iwo muchitaura kuti kubasa maimboenda mutoilet muchinomborowa hauna smell yainawo mutoriro hauna smell kana maunzi mauboilisa iwo vanoti kubika vanorowa kana mabika mutoriro wenyu ndo unongobuda smell pakubika kana wabikwa chero munhu akanzi ari paseri pekamera tiri panapa hatombonzwe smell sise zvinoita mbanje zvozvo hatombonzwe kana anything that's right chindiudzai pamari apa wanga usingakuudzwa nyehomu here waita mari maita pamari apa pamuri kuona ngomazvidza zvandaita manje nandiri sezvo ndiri journalist ndiri munhu akati ngwareka ndotsvaga kamainvesta angu mainvesta ndaitsvaga ava vanhu vanorowo crystal meth but vandiroziva kuti aiwa uyu mvanhu anenge basa kake kakanaka netumari uyu anokwanisa kundisustain every day ndo zvandaita izvozvo kudzamira kuti iye musikana wandiri kutaurawo kudzamira ndazotomuti iwe chitengesa crystal meth umwe wangu but iye reason yandakamuta kuti atengese crystal meth haaiziye up to now
kuti aiwa kongorudinga rinyaya yekuti ndisustain addiction yangu inini. Okay. Ai. Ndo nyaya ndakamita kuti atengese crystal meth because ndaida kusustain addiction yangu inini. Okay. How? Yeah. Then tukumashandisa mtoriro kwenguwa iyoyo your point of repentance yakauya sei? Right. Ndiri kutorova mutoriro wangu. Munoona kuti vanhu vanotora mutoriro vanoita mahallucinations. Vanonzwa mawedza siko, vanonzwa vanhu vari kutaura naye vasiko, vanoona zvinhu zvisiko. Ndo zvakaitikawo kwandiri. But pamwe pachonaka unozvinzwa kuti iri voice iri harisiri rimwe randirombonzwa iri. Iri ranga riri raMwari rakauya kwandiri. Rakatotaura kuti no, iwe wabho. Chita se chisiyewo mutoriro ukwanise kuendawo kana kurehab, ukwanise kuzodzokawo uchifomawo uchi NGO yako yekuti ufambe uchibatsirawo vechidiki wakawanda. But mavoices yayo chero ndakaudza umwe munhu anondiri waitsomwa. But ndokudzwa kuti ndakatsomeka in a good way manje zuva iroro pazvakaitika. Ndinogara ndichitaura ndakatsomwa in a good way because ndakakwanisa kunzwa voice rakakwanisa kunditoti ndisiye crystal meth. Because pandakanzwa voice ndanditori pakati pekutotorawo crystal meth. But ndakatombozvisa pasi. Vanateerera voice iroro pazvakapedzawo vakapedza kutaura neni Mwari ndo pandakabva ndatora vanapedzisa hangu zvinhu zvangu. Mamuri muna September. Okay. When was that? September 2021. Mamuri kupi apa manje? Ndandiri padini chepo. Okay. Ipapo manje ndanda antisocial manje ipapo. Zvazvo munongonzwa kuti munhu mutoriro anenge ndanda antisocial anchada vamwe vanhu. Ndakungoda zvangu ndega inini chete because vamwe vanhu ndefungidzira kuti because muri kuona kuti chingoma zvitsaka crystal meth yaya madhakira inoita vanhu asibo. Pane pamwe pekuti unofungidzira kuti munhu ari kutora video kana picture. Munhu akangobatawo foni yake ari kuita zvaari kuita. Saka ndo imwe level yandakasvika iyo nekutsomwa kwangu kuti ndengoti munhu ndakangoona munhu akabata foni. Ndebva nongoita shayawo kukamera because ndaifungidzira kuti ndine foni yangu yakahekwa. Saka ndo zvandaifunga izvozvo. Saka ndaiti foni kana ndakubuda mugedhi munhu akaheka foni anenge achiona kuti ndakubuda mugedhi. Obva atumira vanhu kuti mutore mavideo, mutore mapicture. Oiswa pasocial media. Ndo zvinhu zvakaita zvainyanya kundinetsa zvokuti muri kuona kuti kusimbawo kwangu kwakaita kuti ndisazviuraye. Because pane pamwe pekuti unopedzera wati but uyu mufeso wangu ari kutaridza kundiudza nei kuti ndo yandiri kuitwa. Pari kushaika kana anondiudzawo sei kuti ndiri kuiswa mapicture pavideo pasocial media. Hapana picture iri kuiswa pasocial media. But iwewe zvinhu zvako zvauri kufunga iwewe. Zvangofanana nekuti wafana wakawanda vanorwa crystal meth chero vamwe vanhu vakuombe. Munovaona vari pamasowe vachiti ndikunetsekana but hausi kunetsekana chinhu chachiri kukunetsa iwewe watobva unotora chinhu ichocho because pane umwe munhu andetoona achitoenda kumasowe vachiti ane zvinhu ane vanhu vari kumuroya. Hapana munhu ari kukuroya, uri kuzviroya wega nemutoriro wauri kupemha iwewe. Okay, so ndatiri patime yenyu yerepentance. So ipapo manje ipapo pandakataurwawo naye naMwari ipapo ndo pandakaita sei zvakazoitika musi wa 4 October 2021. Makataurwa nemi muri muna September. But zvakatonditorera 2 weeks kuti ndizokwanisa kuita sei kuzoenda. But chinhu chakazonyanya kuti ndiende manje musi wa 2 October 2021. Arinoita zuva randakafarira zuva iroro. Chii chakaitika? Zvakaitika ndozvokuti ndakafunga kuti ndakafa 2015. Kuti ndakafungidzira kuti ndakafa 2015. Ipapo ndandabva kumba kwemusikana yauya. Ndakakuenda kumba ikoko na 2 AM. Mfana anotenga 1 gram rangu recrystal meth kuti arowe ikoko gram rese. Vandadzokera kumba kumachi kuma 5 AM. Ndichisvika kumba kwangu it was on a Saturday makuseni. Ndichisvika kuma around 8-9 ndo pakanouya pfungwa kuti unenge wakafa 2015. Plus previously ndakambopiwa mazuva ekuti ndisauye kubasa previously. Saka ndakaita 2 weeks dzandisaenda kubasa 2 weeks idzodzo ndaisabuda mugedhi during the day. Ndaibuda mugedhi kana kwakuma 10. Ndobuda 10 ndodzoka kuma 2 3. Saka ndakabva ndati saka zviri kuenderana ini ndakafa zvishoma. Why?
terms ndobuda ma10 ndichidzoka kumafoni ndo terms dzinofamba zvipoko saka pamba pangu ndo paguwa rangu but ndakazopedzera ndati kana kuri kufa kwachona kuri kunakidza because ndiri kuona vanhu vandengoona everyday ndiri mpenyu brangoti but muri kuona ndakabva narara ipapo ndakabva narara ndakamuka ndasvika ngano because pazvakaitika ndakabva ndaverenga bible ndakavhura pandatanga kuverenga kuna Genesis kwake kuna Genesis wangonyorwa kamazita kuti ningi akazora ningi ikoko ndichiverenga izvozvo ndozvakabva zvandirarisa izvozvo mbanarara mbanamukawo masikati ndangosipenda day yose vamwe mugedhi hamubudikeka because nechiti kutora futi mavidhio zvese zvandiwandira zvese zvandiwandira zvese izvozvo but Sunday ndakangoswerawo pa10 Monday handina kutomboti kune mudzimai wangu kuti ndiperekedze akatongoona ndanchimuka nchigeza saka muri kuda kuenda kupiko vanataura kuti ndakuenda shamwari ndakamuka manaenda chi kwarari hospital kugomo mega ndega saiki kwakwe vano kuti kufenza wakawanda kune blue roof kwakwe vanaenda vana waoneswa kuti no nyaya yangu yakamira so ndotora mutoriro ini but iko zvino pandava ndirienda kupenga zvikanzi usakaoneta basa reta kauzonoita basa rakadai sodai so zvikanzi saka iwo right unogona kunomwa mapiritsi uri kumba ndakaramba kuti handisi kudzokera kumba ndokune zvinhu zvachona okay saka ndakadzokera hapana kazvandiendaita ndiri ngonodzokera chinopinda muzvinhu saka ndopa wakakwanisa kuunderstandawo chi psychiatrist wachona ndakaona plus zita rayariyaka randanambopiwa 2 weeks back ndaingoziva kuti rinotanga na CHI saka ndakangoti chi chi zvikanzi alright vauya munhu yawe vanamudzi kuti andiri muningi ningi kanzi wazouya zita phone number dzamamaza kuti anokubatsira ndanangoudzwa kunzi anonzi ningi but ndakazongori reminder kuti tinotanga na ch ndichaka noti chi ndichisvika ikoko vananotsvaga munhu yawe vandiendesa kwapsychiatrist ndiye akazoita kuva explainera psychiatrist kuti aiwa aruda admission munhu okay because uchiadmitwa unobayiwa jekiseni raunobayiwa roti nemuka wachi unotobva warara ipapo but ini pandakamuka ndifara because ndaiziva kuti I'm now free handisisina kana mahandcuffs ikani okay so how long did you take ndakaita 21 days ndiripo what was the program like and how did that zvakakubatsira sei program ikoko ndikutoti iwewe unofanira kuzvizira zvawakaenda kunoita ikoko avatombokuudze kuti uri kufanira kuziva zvawakaenda kunoita iwewe kana uri kuziva kuti wakaenda kunorapwa kuti usiye madrugs eka ndiwo zvauri kufanira kunoita saka taingoitawo zvaingoitwa mapiritsi edu ndichimwa mishonga yangu ndikaitawo musikanzwa zuva iroro ndichibayiwawo majekiseni angu aibva andirarisa ipapo okay but pane here zvimwe zviri abnormal zvanga zvaakuitika muri ikoko zvimwe zvaigona kungoitika patime iyo yamamuri kurehab ndiri kurehab zvinhu zvese zvangu zvapo because ndandakwanisa kuwanawo treatment chi and everything then pane mumwe wandakambohosta panapa achiti rehab haisiyo inobatsira but pfungwa dzemunhu dzinobatsira imi munoti kudi ione pfungwa yakadaro pfungwa yako iwewe yokuti kuda kusiya ndiyo inokubatsira kuti uzonopinda murehab uchizonokwanisa kupiwawo medication yako yokuti uzosiyawo otherwise pfungwa nemoyo wako ndo zvinotanga alright rehab yapera muchibvako how was it reception kumba aiwa uchidzoka unodzoka uchifara kuti aiwa ini ndaita se but unongoone ma-withdrawal effects manje ma-effects aya akafanana nekuitango uchiri kurova futi because pamwe pachonaka ndaitotya vanhu kuita antisocial wakaramba uripo up to now nditoneka element kuti ndiri antisocial indiri kutozvizira
kuti vanhu vakawanda handidi zvevanhu chero unzi enda kuwedding handiendi chero ndakaenda ndogona kungoenda zvimwe zvazvo zvekuti but ndogona kutozongopedzera ndabva kwesati yapera because crystal meth iri kutochinja vanhu maitiro mafungiro nemagariro. That's fine. Then indenda kumbobvunza chidzoka mashure mbichana chomubvunza ndakakangana mai mufana nemadhoni zvazvakamira sei pamairo ipapo? Ndevaona kunge vaivaya futi vaive vari kuita sei vakayeka foni futi sometime ndikuri kufungira vanhu iyoyo ndaitomboifungira kuti because pane pamwe pekuti mwana unopinda mumba achitoseka wakanyanya kake ndirimo mumba ndebva ndafungidzira kuti ari kuseka idini. I understand. Because pane imwe incident yakatoitika kuti ndasvika mumba hamuna magetsi wanga usina magetsi saka ndiri kudya kasadza foni yangu yanga yakapera moto yekuti aibakidze tochi but ndiri kuda kudya sadza paipe mukadzi akabakidza foni yake tochi yake akagara saidi raari handiti akandinongedzera katochi pari kutinya yake foni yake ndakabva ndatongomuti newe futi wajoina wajoina pakutora futi kujoina chiya kundibvunza kuti kujoina chii ndakati kunditora kamavhidhiyo ndikati aiwa ndakakubakizirai laiti kuti munyasi kuona umidye sadza ndakangoti wajoina ndakaindongomuramba nchi kuti wajoina vamwe vari kundiita ivo. Hamuna kumbonge maita violence? Aiwa violence handina kumbobvira ndaita but chandiroziva ndechokuti vakawanda vari kutora madrugs kana ane mukadzi violence violence varegedze kuita violence avaregedze. Ureti mukoma wako numbers madzoka maakuita behavior yenyu kuti zvichiri mamuri antisocial behavior mabhese enyu ariko girlfriend yenyu ichiko futi nemamwe mashamwari amairova nawo maybe mainda kumadrinks achiriko. How did you manage to peel away from vanhu ivavo inini ndakakutaurira ngoma zvidza kuti up to now ndikubuda gate nchiuya kubasa kana ndadzokera kumba ndatopinda mugedhi ndapinda mugedhi. Ndine curfew yandakazvipa ndega kuti 6 o'clock ndofanira zvangu kwete kuti upiwa nomwe munhu because ini ndiri munhu mukuru andipiwe curfew asi ndakazvipa curfew inini 6 o'clock ndinamumba handibude. So rehab itoti yakaita 21 days kwanga usiri kurehab kwanga uri kupsychiatric clinic chaiko kupsychic unit chaiko tinokuenda kurehab takaenda kupsychic chaiko because kupsychic kando kunobatsirwa vanhu vari kuita vangu vari ini ndaifungidzira kuti ndiri kuti hazvisina kumira but ndatopenga because kana wakadhakwa necrystal meth unoita paranoia psychotic disorder saka unenge uchitonika kupenga kwaunako element unayo yekupenga. That's fine. Then ndo pakazoita nobva maita zvakanaka nobva madzoka zvenyu zvakadzokawo 2021 wanga wakutoperawo gore 22 tichitanga 2022 ndo pandakatanga kuita sei kufambirawo mapepa ekuti ndifomewo organization yatakafoma inonzi US Zimbabwe. Alright, iyo toda kuzotaura nayo nezvayo second part of the yatichazoita interview. Ndakuda kuti tidzoke imi munogara mugeto mune vanhu vamunenge muchiona vari kutora zvinodhaka imimi munenge mune mashoko amunenge muchida kuti mutaure semunhu akabvako uyezve munhu anogona kunge achida kubatsira futi vanhu vakaita sevavo because we are here to help vanhu ivavo. Isusu tongoti kana zvikabva pasi pemwoyo wako unokwanisa kusiya asi ukamanikidzwa ausiya hapana chaunosiya chekumanikidzwa asi ukakwanisa kuita zvinhu izvozvo nemwoyo wako zvabva pasi pemwoyo wako sezvakaitika kwandiri kana kuti ndogona kuti ini zvakaitika kwandiri ndimwari wakaita kuti zviitike. Ndoda kuti mutaure navo vanhu vari kukuonai muvaudze nemadangers amunoona ari kuitwa nemadrugs. Madangers atiri kuona mumadrugs omu kubiwa kwezvinhu kwanyanya
kubiwa kwezvinhu iwo ma-STI and HIV ari vanhu vari kunyanya kuzorana nenyaya yekuti ini ndakanzi ndindotengesa crystal meth ndikasiya kamusikana akako kuti ka-addict ini ndiri kunzi ndiri kurwara inini ndichangomtorera advantage inoti addict of which iye wanichapa iyeka achienda kune uyo saka zvinhu zvakutozotokonzeresa kuti chi rise yema-STIs and HIV ikwire nema-gender based violence futi ari kunyanya kubva futi kune vafana vanorowa madrugs kana angori nemukadzi chete mukadzi anorohwa onzi ndipe mari asina kumbopfera akamupa futi kuvabereki vabereki ndo vari pama-1 manje ngoma zvidza because vabereki ndo vakubhadhara manje chi zviri kuitwa nemwana wavo uyu because iye ari right kana achipema ari right but problem iri kuzouya kune vanhu vari kugara navo wakuabira wakuwaita sei neproblem yako iyoyo yemadrugs pauda kuendeswa kurehab futi nemubereki iye futi wauri kubira futi wauri kuti ari kukuroya futi ndokunozobva makezisi akawanda anenge kunzi munhu akazouraya mubereki wake munhu azodaiso mubereki wake munhu azodaiso zvimwe zvachona zviri kukonzereswa remadrugs kunyanya mutoriro ko avo vanotengesa vanosuplya nekutengesa iro riri kumbobva kupi kunai ngoma isusu taingonzonzi rinobva kusouth africa of which we now believe it because recently kusouth africa kuri kunzi kwakatobatwa mamwe etu ma-Mexicans anga ariko ma-Mexican nationalities vanga vari pafamura vanga vari pakatobuda picture yekutorakidza kuti vari kutoita massive production ye-crystal meth iwoko kune vanotengesa maybe munogona kunge mune mashoko 1 or 2 amunoda kutaura vanotengesa inini isusu takanyanyira kune vari kurova ndo vatoda kuti vabude mune zvinhu izvi nevasati vatanga kuita se kutora zvinhu izvi ava vanotengesa ava tinovasiyirawo uchi kumapurisa vachasanganawo nemapurisa anogona kusava nhasi anogona kusava mangwana but vachasangana aiwa tinotenda mukoma Columbus nenguva yamatipa iyi muchitsanangura zvakaitika kwamuri kuzosvika musvike pamuri nhasi uno muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo nhasi uno inyaya yekuti zvinhu zviri kuitika mukati menharaunda dzatigere tinenge tichikumbira kuti vese vanenge vachida kubatsirwa vasike help kuma-rehab centers ariko around the country. Tinozwa kuti nyaya yekutorwa kwema-drugs inyaya yatekeshera, inyaya yanetsa muri zhinji, inyaya yatambudza vanhu vazhinji zvichikonzera mhosva dzakasiyana siyana. Tinozwa kana iwe une nyaya yako yauruda kuti ushare nesu, unouyawo kwatiri kuno kuSly Media TV tobva takabva. Anokoneka ndisimba rashe zvidza ndichionesekerawo Julius akabata mushini yedu. Tosangana mune zvimwe zvirongwa.